ndinodaira kuti vakomana vanokena kuita 4 iye ndikaita contract saka vanoti ikazaa obva paita Matthew Mutsengereri Clive na Bad Fan. Saka vakomana vari 4 ndakati vanditsikire zvitini ndakavapa 600 years nditsikire 20,000. Saka pa 20,000 zvitinha vakatsika ndichivapa everything but tasina kumboinge tawirirana kuti ndichavapa anything chandinova ini chandaita chachiri chitinha chakatsva asi ndobva ndazongoona kuti nenyaya yekuti vanhu vanenge vanoti shaye pa4 hwavo ndikati ndakupai chikafu ndobva vakumbira injini ndikavapa zvese vatsika zvitinha ndobva zvanaiwa nomvura ndobva ndavatandika taumana zvitinha zvimwe zvanaiwa izvi but anyway makapinda mugomba haisi kuresha ini ndichatora chidhina chakakodzera chekuti ndiende kuvakisa zvokuti ndakazotakura nezvimwe zvidhina zvanga zvisingaiti ndakatora 11,275 ndobva vatosara 8,700 kana singakanganisa. Saka zvidhina izvozvo vakatora zviya zvanga zvakatsva zvezvekuti ndinazvo mufoni mangu kana vachishangamiri kuti ndingati zvidhina here kana kuti imbatatisi dzandakavakisa panhikunyamiri kusvikira vakomana nhasi ndakuati ini zvidhina zvangu infact vasati vataro vakabva vati right zvidhina zvitawanda munhu ari kuzvida imimi tozipai mari yenyu kana kuti uyu ndiye achazogadzara zvidhina ndikati anyway kana zvakadaro zviri right ndozvatikamissidzana zvakadaro. Nhasi ndakwata komana kunze kwachena ndikaona Clive arimo muno Clive ndakuda zvidhina zvangu kunze kwachena zvikandirega titambotarisa hovhu iri kutione zvakasara vadaro ndobva ndazoona vamwe vacho ndobva ndatonzwa kuti vamwe vari kuramba kuti havashada kukupai zvidhina zvakanaiwa nomvura makatinyima mombe ndikati vaka ndakakudzai ndikati mombe dzangu dziri pabasa torai mombe dzokumba kwenyu mutsiki munhekekene mutise zvidhina zvenyu zvamuri kuda izvi zvandichazvida otherwise kana muchitsika zvidhina zvamukatara kuti kana zvimwe zvaperevedza apa tokupai izvo zvendo zvandikatida kusvikira vakomana vanhu nyaya vari kutaura vakuti havasuda mukupa zvidhina zvangu saka inoti ngavandipe mari yangu mari yangu yakasara yezvidhina i240 ayo vese i60 ndakashuwa chokwadi ndikakanya zvidhina zvavo tawirirana vataura kuti zvidhina zvandiri kuda ini 20,000 pa 20,000 ndikavataurira kuti uyu 1,000 $30 takanya zvidhina tiri pakukanya zvidhina chimhanya zvidhina taiverenga zvidhina navo pamwe chete vachiuya vachiverenga zvidhina tasvika pakupisa mahovhoni tobva tapisa mahovhoni sekuwirirana kwanga tikaita tobva tachiti tapedza basa rii ndofunga vakauya kumahovhoni vakaona vakagutsikana vakativerengera mari yedu yakakwana ndokupatsanurana kwatikaitirana navo asi pandaisangana navo murodhi vainditi pfana ndakakupai mari yangu yakawandisa ini munofanira kundidzorera mari yangu. Saka inini ndobva ndati ko isusu handiti takakukanyira here zvidhina ko mari yenyu tozokudzorera sei isi takakukanyira zvidhina kanzaiyo munofanira kunge muchindidzorera mari yangu. Saka inini ndopa ndikange ndakupikisana navo kuti hazviti kuti ndikudzorere mari yenyu makatora zvidhina zvangu makavaka zvakavaka Prasi ndakungopindura kwauri nekaso iwe kupedzera kwakaita kutsika zvidhina wakambosangana neni kuti patikamboona nawo kuti taonana newe ona ndichagara tichionana mutogara muvhireji rimwe chete handina kwandinogara ndinogara nawo muvhireji rimwe chete arimo tu Murizo gomba chete. Nyenyi machete mazonyeto. isusu chokwa baba vakatipa contract
yekuti tuvamhanye zvichina takaita sekuda kwavo kwese kwavaita tichitowaudzira asi patafamba vachitora vachiverenga zvidhina zvavo kusvika tasvika pakuronga maofoni tikatopisa vakatoverengerawo mari yedu yakakwana sekuda handizvo zvakureva kana kutachitakudza kutonganya zvinowazva zvatauri hanzi hazvina kukwana zvidhina zvangu ivo vaiverenga zvidhina taibatsirana kuverenga navo zvidhina takatoronga mahovhoni takapisa takatovaudza kuti tapedza basa renyu vakauya vakaona vakativerengera mari yedu yakakwana kana vakakuverengera mari yakakwana sei asi vapiwa vachiti wewe une mari yavo $60 izvozvo ndo pakundinetsa bhoti pandaisangana navo murodhi vaingonditi afana ndakakupai mari yakawandisa mii zvidhina zvatona vakuzviita zvina makona ndizvo zvanenge vakazotora zviri mufoni saka vakuzvidhidhakta pazvidhina zvaizvezvi asi vakatovaka mudhuri nezvidhina izvozvo kuuya kwavaita kuno ndoko vatanga kunzwa kutaura zvina zvavo aiwa ava vaitaura kuti inini chindidzorerai mari yangu ndidzorerei mari yangu zvidhina zvenyu zvakashota ndo patairambo vaida kudzorewa mari handida ndidzorerei uyu pamunhu $60 sekutaura kwavari kuita saka $60 kwanga kudzorerei mukapiwa $600 kuti kwanga kuti muchovapa $60 vamuchidzorera here mari yavakakupai kana kuti mama kudzora zvamusina kuzadzisa ivo vaiti hatina kuzvizadzisa asi isu kuti takazvizadzisa sezvo takaverenga tiri pamwe chete zvidhina izvi naivo makakanya zvine gore ripi gore rakapera makakanya mupasiwa tinoimba nekupanokambiwa zvidhina panosara zvimwe zvidhina ndizvozvo zviripo here zviripo ndainotora zvidhina 4 mese kubara 1 2 3 4 uende zvidhina 4 mese mwina zvipano musi wa 14 musi wa 20 izvozvo mazvinzi tinotora zvidhina 4 dogona wenda mese pamwe chete mutora zvidhina hapana tora kuba inde mutora zvidhina mwinacho zvidhina izvi zvinanga kutakura munhu akatakura zvidhina zvaachichiverengera shure yaitichiverengera avo vakatondibasira first load ndikamutaramira ndiraiti handimaona akatakura akatakura ari